of Jesus. Amen and amen. Our scripture reading is coming from the book of Matthew 13. Matthew 13 from verse 24. Matthew 13 from verse 24, and I'll read. It's a parable. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat, and he went away. When the wheat sprouted and formed heads, then the weeds also appeared. The owner's servants came to him and said, "Say, didn't you sow good seed in your field? Where then did the weeds come from?" "An enemy did this," he replied. The servants asked him, "Do you want us to go and pull them up?" "No," he answered, "because while you are pulling the weeds, you may root up the wheat with them. Let both grow together until harvest. At that time I will tell harvesters, first collect the weeds, tie them into bundles to be burned, and gather the wheat and bring it into my barn." May the Lord bless the reading of his word. Father, we thank you. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Nyaya ndinayo mangwanani ano ine chekuita nema-challenges kana kuti ma-weeds. Ma-weeds is just a shadow picture of challenges. Matambudziko zvinorwa newe muupenyu. Munhu wese hakuna unoda matambudziko, hakuna unoda ma-challenges muupenyu. Munhu wese unoda kukunda, munhu wese anoda kuva an overcomer. Prophet Shabalala, a blessed morning to you, sir. Thank you so much for tuning in. I'm so happy to see you. Pakadiko Pawange, may the good Lord increase you. May the blessing of the Lord be upon your family and your ministry in the mighty name of Jesus. Amen and amen. So this morning, I would like to talk about challenges. I would like to talk about weeds. Muridzi wemunda zvanzi wakaenda akandodyara wheat mumunda make. But nguva yekuti wheat yanga yakuita form the heads, yakuita sprout, then the weeds also appeared. So varanda vakaenda kune muridzi wemunda vakati, "Ishe, ingawani vakadyara mbeu yakanaka, sei tiri kuona ma-weeds? Madii matitendera taenda kundodzura ma-weeds ariko." Pfungwa yavo iri pfungwa yakanaka, motive yavo iri yekubvisa ma-weeds mumunda, asi havana kugamuchirwa in a positive way. Muridzi wemunda haana kuti aiwa endai henyu mune pfungwa yakanaka, aiwa akateregedzai, because in the process munopedzisira maita weed out also the wheat. Let both grow together until harvest. So Lord, there is a period yazvinogona kutenderwa kunge zviri pakati pewheat. Ma-weeds angatenderwa kunge ari pakati pewheat kusvika nguva yeharvest yakwana. Ndofunga tese tinonzwisisa kuti harvest kukohwa, ende chinokohwa mumunda zvirimwa zvakarimwa, kwete ma-weeds akangomukawo. So harvest is determined by the wheat. Harvest ine chekuita ne-wheat kana yaibva. Wheat or good seed represents a believer. Kureva kuti kana uri a believer, pane ma-challenges anogona kuya against you. Mwari aanoziva, uye Mwari vachitotendera apa muridzi wemunda ati the enemy did this. Whether you like it or not, whether unozviziva hauzvizive, they are enemies against your life, against your family, against whatever you touch. Kune mweya isingafari pane chese chaunobata nekuita. Whether you are aware or not, whether you like it or not, but enemies are there. Muridzi wemunda akatotaura izwi rekuti izvi zvaitwa nemuvengi. Zvoreva kuti unonzwisisa nekuziva kuti kune muvenga ariko ani zvaanoedza kuita to disturb wheat, mbeu yakanaka yadyarwa. But say ataura izwi rekuti let both grow
together. Kureva kuti maari mune trust, mune belief, mune understanding yekuti despite kuti muvengi aisa maweeds mumunda, chinhu chinonzi growth chichawanika bedzi. Let both grow together. Zvoreva kuti wheat maweeds haatadzise good seed kukura. Muridzi wemunda ari kutaura a prophetic word rekuti let both grow together. Kureva kuti ari kutenda kuti wheat yake inongokura despite kuti kune maweeds. Ndauya kuzotaura pamusoro pekuva ne-positive mind maringe your understanding in the things of the kingdom. You are wonderfully and fearfully made. You are designed by God as an overcomer. You are designed by God une strength, une ability to make it despite kuti kune maweeds, kune ma-challenges achasimuka. Why? Nokuti Mwari muridzi wemunda achidyara wheat, Mwari vachikusika prophetically vaiziva era kana kuti time yauchararama zvauchasangana nazvo. Ndokubva vaisa strength, ability, favor, mauri and grace yekuti you can still make it despite kuti kune maweeds ariko. Izwi rekuti let both grow together rinoreva kuti hapana chichatadzisa chimwe kukura, both zvese zvichakura. Zvoreva kuti purpose chinangwa chemuvengi ndechekuti kana paita vanhu vane mweya wekuti tada kundodzura, ndo pane joy yake. Why? Because anoziva kuti there is a time yazvinoita sekunge zvakafanana wheat and weeds. Why? Because zvese zviri mugrass family. So trust ye enemy ndeyekuti somehow somebody will rise kuti anoita uproot nokuti anenge aona maweeds. But inofara kuti it is the wisdom, uchenjeri hwemuridzi wemunda hwekuti anoti regedzai kuenda, let both grow together. Uchenjeri huri mumuridzi wemunda waari kufaita nawo the plan of the enemy. Enemy paadyara maweeds haasi kuda kutadzisa wheat kukura, but anotrusta kuti pane nguva yekuti vanhu vachanzwa shungu yekuti let us go and deal with the weeds. So muridzi wemunda izwi rekuti no, let both grow together, ari kufaita the plan of the enemy with wisdom. There are times yekuti tinoisa focus yedu pa fight so much, tisina kuisa much effort or understanding pane zvatakaitirwa, pane nyasha dziri matiri, pane kugona neunyanzvi hwaMwari hwakaiswa matiri to survive ma conditions atoda kuedza kufighta. Remember kuti identity yako muna Kristu, you are an overcomer. Identity yako muna Kristu, wonderfully and fearfully made. Identity yako muna Kristu, uri mukundi. So kana uri mukundi, you will not fight from the angle yekuti you want to win, but you are a winner. So the best way to fight uri a winner is by implementing or by getting wisdom or knowledge. Kuti sei Mwari vandisa munguva yakadai mune maweeds ari kusumuka zvakadai, but mukazvitarisa statement randitira zvakanaka nderekuti when the weeds sprouted, formed the heads, then the weeds also appeared. Zvoreva kuti the enemy came late. The enemy haana kuuya pa same time iri kudyarwa wheat. Enemy yakatozouya ikadyarawo, but there was a gap and a difference. What was the difference? When the wheat formed the heads, regarishane neizwi rekuti heads kana kuti misoro. When the wheat formed the heads, when the wheat formed the heads, then the weeds also appeared. Izwi rekuti head ngatishandei naro, izwi rekuti head ringorepresenta musoro, ringorepresenta information kana kuti knowledge. Zvoreva kuti it was a battle, yanga iri hondo yeruzivo than hondo yekuti munhu aende mumunda kunoita deal with the weeds. So munoona kuti the owner servants pavakaenda kwavari vachitaura kuti ingwani makadyara mbeu yakanaka, koma weeds abva kupi? They were not aware kuti aita zvinhu zvindiyani. Muridzi wemunda ndiye akavazivisa kuti the enemy did this. So muridzi wemunda waitoziva kuti ndine enemy ichada kuita zvinhu mumunda muno,
but enemy yanonoka kuuya. Why? Because maweeds ari kuoneka, they began to appear when the wheat yatofoma kare misoro of the heads. Zvoreva kuti kazhinji the devil wants us to focus much pane zvaari kuita against us, achitadzisa kuita focus much pane zvatakaitirwa kare muna Kristu. Vazhinji vedu, we know much about varoi or witchcraft, about our enemies, than we know about Jesus, what he did for us, our identity in him, the grace and the strength we carry by him dying for us. So research yedu kana kuti knowledge yedu yakawandira pakuti enemy iri kuitei. Research yedu knowledge yedu haipo pakuziva kuti ko iye muridzi wemunda, iye Mwari wacho wakatisika, iye Kristu wakatifira akaitei nimbori ani maari. When you don't really understand or know your identity in him, it makes the devil happy. Why? Because unoziva kuti ndiri kufaitana nemunhu ane identity crisis. Because identity yako matters most. Knowledge yekuziva kuti uri ani, akakuitirei Kristu Jesu, umbori ani maari, zvinobatsira kusvika palevel yekuti kana wakupinda mubattle ne-enemy, you are fighting from the angle uchiziva kuti I am a winner, I am an overcomer, I'm wonderfully and fearfully made. Grace is available for me to win already. So challenge iripo ndeyekuti ava pavakaenda kumuridzi wemunda havasi kuenda vane mind nepfungwa yekuti ishe takaona makadyara wheat, aya vari kuenda nepfungwa yekuti taona kuti kune zviri kumera zviri against the wheat, kurati vakapushwa nenhau yaiitwa ne-enemy. They were not involved musi wakadyarwa wheat or good seed. Nokuti pavauya kuna Jesu vati ishe ingawani makadyara mbeu yakanaka, koma weeds ari kubva kupi? Kureva kuti muridzi wemunda akaenda akadyara wheat yake, they were not involved, they were not aware, but musi wavakangoona maweeds. Zvoreva kuti kune vanhu vane mind ine chekuita zvikuru sei nekuti enemy iri kuitei, vari kuvarwisa, vari kuronge mastrategies enemy, zvinoitwa ne-enemy zvese. It's good to know the devices of the enemy, as Paul said. Kuti we are not ignorant of the devices of the enemy. But chiona kuti Paul nyangwe achiziva kushereketa nema devices enemy, he is also aware of his identity in Christ. He is also aware. So panodiwa a balance of knowledge than kuti munhu unoziva muchly zvikuru sei pamusoro pemadhimoni, pamusoro pemweya yetsvina, pamusoro pe-enemy yako. Iye ane lesser knowledge pamusoro paKristu, pamusoro penyasha dzaakaitirwa, pamusoro pe-identity yake kana ari muna Kristu. Maservants vakaenda kumuridzi wemunda vakati, mukuru, hamuna kudyara here mbeu yakanaka, sei tiri kuona maweeds ari kubuda mumunda menyu? Chakavadriver, chakavapusha kuenda kumuridzi wemunda vachindotaura vanga vaona maweeds. Yet chinhu chavaifanirwa kutanga vaona is the wheat. But when the weeds appeared, they went to the owner of the field. Nyangwe enemy ine zvainoita, but our real focus iri pakuti takaitirwei naKristu Jesu. Patakatenda maari takabva tava anani. Kureva kuti when you know much about what Christ did for you, kana kuti ukaziva zvikuru sei pamusoro penyasha dzawakaitirwa ne-identity yako muna Kristu, that knowledge is far better and greater than kuswera uri kuresearch ye wrong side. Kuziva zvikuru sei basa rakabatwa pamuchinjikwa uye nekutenda kwako muna Kristu Jesu nekukura munyasha dzake kunokubatsira kuti ugone kuziva your position. Inoita kuti when you will be fighting, you are fighting from the angle ya winner, not you are fighting to win. Izvozvo zvinhu tu zvakasiyana. That's why I love David so much. Murume unonzi David aiti hondo yese kana yamuka against him, asati aenda kubattle, although he was a great fighter,
but he was also a great believer. Waipfugama, waitsvaka the mind of God. Waibvunza Mwari, ndiende here Ishe, ndinokunda here? Kurati David waenda kuhondo aine results. Anga asingaende kuhondo kundotsvaka results. Why? Aibvunza Mwari, nditeverere Ishe, ndinokunda? Mwari voti pursue, overtake, and surely you will recover all. So that David is fighting from the point of victory, from the point you understand that the grace is on my side. So munhu akafighter from the angle of victory, asiyana nemunhu ari kufighter to seek victory. Mentality iyoyo inokosha pakuitika kwezvinhu muupenyu. Kuziva kuti you are highly favored. Nyasha dzaMwari dziri muupenyu hwako. Hausi murwere wakaporeswa. So pauri kufamba through the challenge yekurwara, iwo mind mako mune pfungwa yekuziva kuti by the stripes of his wounds we were healed. Kureva kuti uri kuoperate from the point of victory. Muridzi wemunda paakadyara wheat, yaakufoma misoro, when the wheat sprouted and formed heads, then the weeds appeared. So pano datibate izwi rekuti heads, musoro, zvoreva kuti when you carry knowledge, katakura ruzivo, kunzwisisa zvokwadi yaKristu mauri, zvinokubatsira kudhila weeds, challenges akakusaraunda. Muridzi wemunda wakati aiwa musaende kunodzura, let both grow together. Kureva kuti ari kuziva kuti there is much strength muwheat yangu to an extent yekuti nyange muvengi akaisa weeds around, they will grow together. Growth haisi kuzomiswa nekuti kwaita weeds. Hama dzangu ivane positive mind yakadaro mukati momwedzi uno waNovember, mukati mekupera kwegore rino, kuti despite kuti enemy ine zvayaronga, kune strategies aunzwa around me, vanhu vandimukira nekudii, but surely nekuda kwokuti ndiri waKristu, ndine nyasha dzaMwari muupenyu wangu, I will grow, ndinokura, ndinobudirira. Enemy ichironga zvainoronga ngaishamiswe, kuti sei wheat iri kungoramba ichikura indakaisa weeds. Kureva kuti enemy chayaitrasta yanga isiri kutrusta weeds to attack the wheat. Enemy yaitrasta the servants, kana vane lesser knowledge vanozoda kuenda kumunda kundodzura weeds. Nokuti muridzi wemunda chaatya panapa, chaatyira, chaapa warning, ndechekuti imimi musaenda. No, don't go. Let both grow together. Why? Because pamunoenda you end up uprooting the wheat. Zvoreva kuti the enemy yanga yakaisa trust lesser knowledge servants than the wheat. Nokuti iye kana ati let both grow together, kuti regai zvikurirane, obva ati chinhu chandiri kutyira kuti chingaitika ndechekuti imi kana maenda munoguma makuita uproot also the wheat. So regai zvakadaro, let both grow together. Kurati ibattle knowledge, muridzi wemunda anotoziva kuti zvaitwa neenemy zvekudyara weeds haisiri iyo strategy yake. Real strategy iri pakutrusta the servants vane lesser knowledge, vane shungubedzi dzekuti toda kuenda kumunda kunoita uproot the weeds. So weeds angoshandiswa as a trap. The real thing chiri kutrustwa neenemy against the wheat are the servants. That's why maona kuti muridzi wemunda chaatya haasi weeds, chaatya servants. Ndo vaati please do not go there. Let both grow together. Why? Because when you go there, you end up uprooting the wheat with the weeds. So ibattle knowledge, weeds haasi nyaya, but servants ndo nyaya. Andizive kana ndiri kunzwika zvakanaka mangwanani ano. Chatyiwa nemuridzi wemunda panapa ndechekuti imimi muri kuda kuenda kundodzura, musaenda. Please don't go. Let both grow together. Kureva kuti growth haisi kuzohindwa nekuti enemy yaisa weeds. Prophetically growth iripo, let both grow together. But saka enemy aisirei, kana iye muridzi wemunda achiti regai zvikurirane kuti zvese zvinogona kutokura, enemy yaisa weeds ichiziva kuti there are people, servants,
vachangova nepfungwa yekuti we want to deal with the weeds. I know kune machallenges ariko muupenyu atinoda kudhila nawo, but we need wisdom, tactics or knowledge on how to handle the fight. Fight inowinwa muchly kuwisdom than kustrength. Our strength yakavigwa muidentity, knowledge yekuziva kuti ndimbori ani muna Kristu. Enemy payadyara maweeds haisi kuti maweeds angu ndo achatadzisa wheat kukura. Why? Nokuti muridzi wemunda atoisa chiprofita chekuti let both grow together until harvest time. Kurati zvese zvichasvika mumwaka weharvest zvinokura. Saka enemy wadyarirei kana zvisiri kutadzisa wheat kukura? Enemy adyara aine pfungwa yekuti the servants somehow vachava nepfungwa yekuti let us go and deal with the weeds. Kungonzwa kuti aiwa maweeds toda kuabvisa mumunda ndo zvaidiwa neenemy, kuti ndine vanhu vanoda kuti vadzure wheat, but handiuye nepfungwa yekuti endai munodzura wheat. Ndichapinda maari nepfungwa yekuti endai munodhila nemaweeds, but in the process nekuda kwekuti zvinhu zvine kakufanana kana harvest time yasati yakwana, zvoreva kuti vanenge vaakubatanidzira. So pfungwa yeenemy ndeyekuti mawheat ibviswe mumunda, but haangoisa pfungwa iyoyo mumaservants kuti ndai munobvisa wheat. Anodyara maweeds iri a trap yekuti paunongonzwa kuti ndakuda kunodhila nemaweeds, at the end you end up uprooting the wheat also. So it's the battle wisdom. It's the battle wisdom more than strength, more than power. Enemy haina kudyara maweeds kuti maweeds ave a trap atadzise wheat kukura. Why? Nokuti muridzi wemunda ari kutotaura izwi kuti let both grow together, rega zvikurirana, zvinotokura kusvika nguva yeharvest yakwana, kuti nguva yekutokohwa wheat ichakwana despite kuti mumunda mune maweeds. So what was the purpose yekuti munhu aise maweeds imo mune wheat iri kunzi nemuridzi wemunda inotokura kusvika pakukohwa? I trust kuti somehow kuchaita rise maservants vane shungu yekubvisa maweeds. So muupenyu wakaipa unogona kuataka upenyu hwako in a way yekuti ane zvaanounza zvisiri izvo problem iri kuataka iwewe, but zvaunza izvozvo zvinokupa imwe pfungwa yekuti paunoedza kudhila nedambudziko iroro you create more damage. Wakaipa unounza maweeds muupenyu hwako, kwete kuti maweeds iwayo akudisturb zvinhu zvoda kuitika muupenyu, but achiziva kuti uchava neimwe pfungwa yekuda kudhila nekuhandla issue yemaweeds to an extent yekuti you end up uprooting the wheat in the process of taking away the weeds. Kureva kuti maweeds they were a trap, yaingova a strategy not to hinder the wheat but kumotivate pfungwa dzemaservants kuti vaende mumunda kunodhila nemaweeds, but in that process vabatanidzire nekuita uproot the wheat. Kune zvinoitwa newakaipa muupenyu zvaanoti akaunza muupenyu hwako, iwe ndiwo unoita the final thing chaida kuti uite. Okay, let me go deeper on inzwi papa. Kune ma-strategies nezvinoitwa neenemy muupenyu zvekuti ane zvaanounza around you. At the end you lose faith, you speak negative, you cause the demons to fight you more. Why? Nekuda kwekuti let's say ngatipe example pa life ya Job. Strategy yewakaipa yaiva yekuti Job atuke Mwari. Strategy yewakaipa yaiva yekuti Job alose faith. Sa wakaipa chii chaakaita anakuya direct to attack Job wacho pekutanga. Wakatanga waenda kudangare mombe, wakaenda kuzvipfuyo, akauraya vana, pfuma ikaparara. Chiri kutsvakwa ipapa apa nekuti ma-attacks ari kumusaraunda, iye ataure zviri negative, avenge Mwari, atuke Mwari, arambe Mwari. Why? Nokuti enemy iri kutoziva nekunzwisisa kuti zvichataurwa naJob
ndozvichaopena a door yedownfall yake. Saka ndichaita ndechekuti ndichakonzera zviri negative kumusaraunda, so that ndicolonize mind yake agone kutanga kutaura zviri negative against God. But we thank God for Job. He was a mature man, a great believer. Anga asiri moved by what was happening around him kuti ataure zviri negative. Even nyange mudzimai wake paakati tuka Mwari ufe, mashoko iwayo haana kuagamuchira. The strategy of the enemy yaiva yekutrusta kuti iwewo ndiwo chapedzisa, ndiwo chacreata dambudziko. Chaanongoita kuisa a trap, a system around you, zvekuti at the end ndiwo chataura zviri negative. Ndationesane pana pama dzangu. Kana an enemy ariye akadyara maweeds, then muridzi wemunda obva ati let both grow together, imi musaenda kunodzura maweeds. Zvoreva kuti enemy waisa maweeds, kwete kuti maweeds ave a hindrance ku growth yewheat, but ari kuti kana ndaisa maweeds kune vanhu vachava neimwe pfungwa, iwo amaservants, nekuti toda kuenda kundodzura kumunda. Zvokuti pavanoenda in the process of doing so, they will also uproot the wheat. Muupenyu wakaipa une zvinhu zvakadaro zvaanoita. Iwewe you become a trap yedownfall yeupenyu hwako, nekuda kwekuti ane zvaanokonzera, ane maweeds aanokonzera, zvichida mubusiness, zvichida mumarriage, zvichida muupenyu, zvekuti at the end unopedzisira washaya kuti ndiri kunamata Mwari here, Mwari vanondida here, Mwari vaneni here. At the end unoneta, unotaura zviri negative, unolose your faith. By doing so, you open a door ye attack in your life. So ndiri kudii mangwanani ano, nyangwe maweeds aripo, your focus must not be on weeds. Your focus ngaive pa Calvary, ngaive pa nyasha nerudo rwaMwari pamusoro paupenyu hwako. Ziva zvaakakuitira, ziva zvaanokuitira. Tenda Mwari nechipo cheupenyu. Zvimwe zvese zvinokumukira surrounding you muupenyu haisi nyaya, nekuti zvese kana zvakauya to attack your life, sei uri kurarama nhasi, inyaya kuti God is on your side, God is protecting you. So your focus ngairegere kuva pama weeds. Your focus ngaizive kuti wheat inoibva chete, wheat inokura chete. Chaitwa nemuvengi kuisa ma weeds kuda kudistracta focus yangu pa wheat, kuda kuti at the end ndite uproot the wheat. Tine vanhu vaita uproot kutenda kwavo nekuda kwokuti muupenyu hwavo makadyarwa zvichida urwere, makadyarwa zvichida kutambudzika, makadyarwa mamwe machallenges yekuti at the end pane kuti munhu afaitane nechallenge iripo, anopedzisira akudhila newheat, akuita uproot faith nekutenda kwake, nekuti the challenge is too much. Let's be real guys, machallenges anombokura, anombowanda to an extent yekuti you lose focus pane basa rakaitwa pamuchinjikwa, you lose focus pane zvawakaitirwa, you lose understanding pamusoro paidentity yako to an extent yekuti focus yako nezvaunofunga nezvinongo zviri kukuchemedza nezviri kukurwadza ndo zvaane focus. And at the end the devil wants to use you as a trap for your own downfall. Zvese zvaari kuita izvi anoda kuti iwe utaure zviri negative. Zvese zviri kuitwa neenemy anoda kuti iwe utuke Mwari. Zvese zviri kuitwa neenemy anoda kuti urambe Mwari. Wakaipa akada kuunza divorce mumarriage, aiunze iri divorce sezvairi. Une nyaya dzaanomutsa achiziva kuti une reaction, uchareacta neimwe nzira. Kana wareacta kudaro, wataura mashoko auchataura pane zvaitwa nemumwe wako, iye mumwe wako achasomudzawo futi hashautaurawo zvaanotaura. At the end muchaona kuti vanhu vanogona kusvika pakudivorce nenyaya yekuti unoshama kuti is this the real matter yakoza these people to separate. Nyaya inotanga iri diki, iri nyaya isina basa, inosorovheka, but munhu obva aitambira ine way yekuti unoita hasha. Pakuita hasha zvokonzera mumwe wake kuitawo hasha dziri pamusoro peizvozvo. Poshayikwa munhu ane a humble spirit, ane a mind yekuti I'm sorry, apology yoshayika, pride yoita creep in. At the end people will separate on a minor issue. Kureva kuti the enemy anouya akatakura a placard rakanzi divorce.
but anodyara hasha, kusawirirana, kusaremekedzana. Iwo paunoda kudhila nehasha nekusaremekedzana, at the end you uproot the wheat in the process of dealing with the weeds. Imbomira kudhila nemaweeds. Muridzi wemunda ati no. But somebody will say, but maweeds kahanakidze kuwaona ari mumunda. Strategy yenemu ukainzwisisa, it's better kurega maweeds arimo zvokura wozokohwa wheat yako than kuti pauri kuedza kudhila nemaweeds you end up uprooting the wheat. At the end gohwo rako rinova shoma nekuda kwemaweeds. In other words, the enemy iri kufighta gohwo rako kuti rive shoma, kwete nekushandisa maweeds kuti adhile newheat, but inyaya yekuti iwo pauchadhila nemaweeds you end up attacking your own wheat. Mwari vatibatsire pane zvese zvinotimukira muupenyu nekutirwisa. Tiregere kuisa much focus on what the enemy is doing. Tirambe takatarisa kuna author and finisher of our faith, anova Kristu Jesu. Hama dzangu, mangwanani ano mukuvamba kweuno mwedzi waNovember, Mwari werugare ngavakuchengetei, Mwari wenyasha ngavakugonesei. Our focus ngaive muna Kristu. Kutenda kwedu kuregere kuzungunutswa. Tiregere kuswera taakutsvaka kuita kwemhandu, tisiri kutsvaka zvatakaitirwa pamuchinjikwa. Totenda mazviri, tokura mazviri, nyasha dzowanzwa. Upenyu hwedu hwakachengeteka muna Kristu. Iwe mutendi uri good seed, uri wheat. Enemy payakatouya yakauya late. Already mune favor nenyasha dzakadururwa mauri dzaunofanirwa kurarama nekutenda madziri. To an extent yekuti izvozvo zvaunoziva kuti umbori ane muna Kristu ngazvive zvinokusimbisa. You are wonderfully and fearfully made. You are blessed in coming in, blessed in going out. By the stripes of his wounds we were healed. You are an overcomer. The blessing of the Lord is upon your family, upon your life, upon your hands. David unoti nyangwe ndikafamba nemumupata umvuri werufu handingambotyi nokuti muneni. Iye anoti I will neither leave you nor forsake you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Muve nezuva rakanaka. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. God bless you, God bless you. Thank you so much. Maya Irwadzi, a blessed day to you.